the National Assembly, in terms of Section 126, Subsection 1 of the Constitution, now therefore, I look, Malaba, Chief Justice of the Republic of Zimbabwe, by virtue of the power vested in me, in terms of Section 126, Subsection 5 of the Constitution, do call upon you, Jacob Francis Zindabirimo Mudenda, to take the oath of loyalty and office. I, Jacob Francis Zindabirimo Mudenda, swear that I will be faithful and bear true allegiance to Zimbabwe and observe the so help me God. Patiri sutaona zvakanaka isutafara zvikuru kuti vamudenda neexperience yavainayo noruzivo rwavanarwo pamusoro peyatingati parliamentary business and procedures ndiye munhu anga akakodzera patiri isu somusangano wezanu pf saka tavasarudza sama honorable members kuti vaite speaker wedu pamwe chete mutevedzeri wavo tsitsigezi tionavo vapinda vasina kuvidzwa zvafamba sei vakubidzwa nokuti tavavhotera isu vamwe vacho vanga vachiita zvaivi vaa vachiita tumakokasi kunze kweparamendi saka vanonoka kusvika vazongouyavo manya isu bhora ratogoa tazoonawo zvavazoita maona sei zvavazoita muparamendi zvokedakudisrapta zviya zvinongowanikwa especially kana vanhu vasina gwarazve kuti maelections anoitwa ivo vasipo kana zvoitwa vasipo voti atangwa futi nokuti tazouya mutemo unenge urimo mumastanding orders parliament procedures zvinei zvirimo kana tatosarudza tasarudza vauya vomanya vamwe vakabvisa matai asi tatosarudza takazivisa our clerk ndiyo the chief executive weparliament ndovant administration yese nezuro kuti semusangano wetriplec tichange tiine kokasi yedu yokusarudza uyo anozotimirira kuva speaker of parliament nadeputy president of senate nadeputy tikawirira naclerk of parliament vachokuda kuti urongwa hwese hwaizotanga nhasi na11 o'clock tazokatikamadza taakunza kuti vatopedza before 10 o'clock